inini ngangoti ndakaroora mudzimai wangu 72 ndikasumuka ndikaenda kuDondo ndikazodzoka 83 ndopandakazonzwa mukomanayo kuti wadi akaroora kwandakaroora inini ati mukadzi wacho waakaroora haasi mwana wani watezvara vangu inini wadzimai vamwe akaroora yo ndomazivira ndinoita ino ndofunga takamboenda mashifu kuti ndokuvakaroo Murenga. Vamwe chete nana Chipazi na Murenga vanhu vamwe chete. Handiti? Ndimi baba. Ndini baba. Uyu mwana. Ndinomuti mwana but haasi kuti mwana wangu. Sanoramba ndiwana mdasi asi ndizvozvo. Kazhinji kacho pakadai panoita sei? Anoramba ndiwana nekuti tinenge tasvika pamberi pachangamire taakuda kunzwisisa ende vanhu vatati pane chimina kana chiriko asi ndizvozvo kana pasina hapana nditi nhasi pakutana uyu amena vakakavasigwari kwese kuti chimwa tichidya tese mupureti ibodzi mukova nemuninimi iwe Chipazi wataurisa ururwara here aiwa taurisa yakazvatenda kumusha asi ndizvo ndiri kushoshoma kweizvo ndiani vavo vakugirena vanhu ukama hwenyu hwakamira sei nouyu ndiani wenyu ukama hulipo husiriwo nhaka usiriwo nhaka ukama chaiwo hausi ukama chaiwo kana husina nhaka aya muri kuona zera riri muno muri vanhu vakuru handiti toda kudzidza toda kuziva zvino makatitenderedza tisati dai hatizoziva ndiani wenyu vamugere naye mukati medare uyu asere kunoku ndibaba ndibaba ndosaka ndati ubaba wacho hausi chaiwo iwo davari baba kuna baba chaiwo zeta baba vasiri chaiwo ndikati inini ndiri tembo ime muchiti muri tembo katinoda kusangana ukama ivo ndozvauyiwa kunobvunziwa kuti paukama wakamira sei ndiani wenyu makati ndibaba imoenda kundorora kwaroora baba here atichakapiri ndozvavana kuziva kakatauriro kavaita apa kapa vati vakaenda musango handiti ininiwo ndakazoroora ndisingatomboziva kuti vakaroora uku ndizvo chimirai padikika manje ndakaroora ndisingazivi kuti ndokwakaroorani baba asi ndizvozvo ndizvoba here vanosanganisa asi mwana uyu nouyu ana baba vake vake kwaba mudiki nokwaba mukuru kai vana vake asi paukama watitaura uri umwe chete asi ndo wati kutaura ko kana vata mwana kwaba mudiki nokwaba mukuru kama uri umwe chete muda kuti tipedzanise disito atezvara vacho varipo dai vangakutsanangurira imi muri vanhu vakuru taurirai vadiki muno mukada sitizive patiri panapa kuti zvakamira sei ndosaka takubvunzai kuti ndiani wenyu asi ukama hwacho kandozaka ndiri kudaro baba kuti hausiho pindirana nhaka ukama hwokumutupo zvandachida kunzwisisa baba izvozvi maitaura nyaya yenyu muchibuda muchijeka zvakanaka ende sunungukai musaite sekuti muri kutya ava ndibaba pakuti ndosaka ndiri kuti inini ukama uhu hausi ukama chaihwo iwo zvinemi makangoita sekuti muri kuti ndibaba asi hazvina hwira nhaka vanhu vanobatei ukama hwomutupo tembo inini ndiri tembo saka tikasangana takuitana kana muzukuru kana kuti sekuru mazvona nerachi tembo kwavo tembo nera tembo ini ndandoda kubvunza kuti munomu hamuna here mumwe anogara kuvhileji kwavo kana sabhuku varipo sabhuku arimo sabhuku Chipazi varipo here aripo sabhuku wacho manje kana vari ndivo sabhuku mumwe asiri sabhuku mumwe asiri sabhuku
Mwasili sabu Vamos a checar la cosa,